what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dazabadesa Zichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dazabadesa Zichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Yes, we continue to give you the programs, the informative programs about our forgotten heroes. This is the program that we give you now and then, where we profile gallant sons and daughters of the second Chimurenga. Vakawanda vakaenda vakanotrena vakadzoka vakarwa hondo yechimurenga, vamwe vakaenda vakanotrena vakauya vakarwa hondo yechimurenga, asi vamwe havana kurarama. Nekudaro tiri kupa zvirongwa apo patiri kutaura aye zvino avave takatoti kana kuti madhara nekuda kweage, asi panguva yavakaenda vakange vari vakomana nevasikana, apo tiri kuti mumwe nemumwe anofanira kusiya nhoroondo yejuti raakaita muhondo yechimurenga. Nhasi tiri kupi? Tiri kumarondera uko kwatatevera Comrade Lalelani Lovu, ndo rakanga riri zita ravo rekuhondo, kuti timbodza kuti mukomana chii chakaita kuti regai ndisiye Zimbabwe ndikrosewo border nditeere vamwe vakomana ndinotrena ndidzoke ndirwire nyika yeZimbabwe kuti isununguke. Baba makadi tirapenyu kana muri wapenyu? Muri wapenyu munyatsoonekwa tinoitweida hapana. Muri sei muri mumarondera? No, mumarondera makanaka, mvura iri kungonaya shoma shoma, saka vanorima vaakurimawo. Isiso takabvira kare tingazvipedzere zvimwe. But kana mapecheni ado pamunoswera takugara hazvo takugara chete. Kugara nokuteerera vamwe nokuona zvokuitwa nani. Aditi ava ndokona futi welding equipment yakazara. Ndakagara ndiri makanika kubvira ndiri mwana mudiki, saka yakagara pandiri pese ndenge pane masimbi. Maoko anenge achingobva chete. Ndokufunga kuti munguva kana pandinofa futi paguva pangu anofa kuti masimbi akati wanda. Kuti chipoko chakamuka chinosaka nemasimbi iwana. Aditika ndopakanaka vanhu vada kuziva kuti murume watiri kutaura naye akazvarirwa kupi kana akaenda kuchikoro kunzvimbo ipi? Ini ndakazvarwa muno marondera, muno Masvosve ndewo mumusha mangu. Saka ndazvarwa Masvosve, kuchikoro ndakaenda kuBenedict Mzeki College. Ndaenda kuBenedict College ndakanoita up to 1969 or so. Then after ando pangonzi pakangodeclarewa naSmith independence paya 1965. Zvinazvo zvitifambira zvakanaka. Vamwe takati vamwe vakange kutaura zvakawanda zvokuti izvo inonga tiri kukanganiswa tikaita kusangana navanhu vakasiyana siyana vaingotaura about kuti zviri kumboitika muno muZimbabwe zvinomboreva izvi zvaitika izvi. Saka tina kuti ina hatisangozopedza kana izvini form 4 yazvona, ndakaona kuita form 3. After form 3 andazvirekedza. Pake pane kutaura kwakafanana ikoko, kuti zvinhu zvikisina kusanogadzika zvakanaka bayo, vanhu vazhinji vangu kusungwa ndio mazuva aisakurwa fodya, zvinhu zvakati wanda zvike zvaafective. Saka ndabva kuBenedict Mzeki ndakamboda kuti ndisenze ndikaona zvachinhu hazvikusafamba zvakanaka bayo. Ndio matakabva tasoona kuipa kwezvinhu manje, ndokuti tikaita kusangana nevanhu vataiti nemurungu watakasinga taingomuona pabhuku, but apa tikaita kusangana naye chai. Saka zvakatipa pfungwa dzokuti tinofunga vari kunzi vari kukurosa kana kuti vakaenda kuhondo kuri nani than zvitiri kuita.
saka ndozvakasakisa kuti tikati kunge tabva tazoti tiende pamusoro paizvo zvakare tiketi sangana nemapoliticians akatisiyana-siyana kunokwamasvosvo kuno tiketi naJoseph Masango Mai ekanga aenda kuZambia tiketi nekontakiti naye tikuziva kuti akaendako tiketi nevamwe vakuru vamwe vataigara vana Ganda vainge vakajoina ZAPU saka takatanga kutora mainterest nezvizvo especially independence year payakangodeclarewa iye that talk yange yakutaura nezvaimani vatakubvunza kuti arikunzi kudeclare independence kuita sei zvakasumutsa zvinhu zvake zvakarara ndopatakatanga kuita kuti agititedi kuti kusvikwe ndo patakatangisa kuti takutangisa kuti no dai tenge taura kuziva more about it saka ndingati ndo matangisira atakaita ndo chikoro chandakapinda ichi paBenham Mzee zvinhu zvakaita paBenham Mzee paBenham Mzee college apo tikazobva ipapapa tato vanhu takutaura kwakawanda nezvepolitics. Yeah, that's right. Atiti saka akazouya kana takakuudzei kuti shamwari ngati cross tindi kuZambia ndiani zvakaitika ndikuti izvo ndakare ripi kana mtiri ku alright tikurimember zvinhu zvakaitika panguva yacho niyo tikaita already mumwe wedu isi sainzi Joseph Masango Mai tikaita zvawo takatenda kuZambia saka idea yekuenda kuZambia tariziva kuti yakanga yatobaka moto sekuti izvo kune vamwe wedu vakaenda ikoko kuZambia saka takaita saizvezvo takaramba tichitaura nezvazvo tikamboda kuita nifunga munhu inonga vamba kutaura kuti takambofunga kuti munguva tadii kuti tiende paPeter House apa tinokandana naPetro Bombo tisenda saka zvoke zvamatina saka nokudaro zvakazoitika nzvokuti izvo my brother manje vatapfurirana nabrother wangu tikati shamari iwe chiendisa neenda iwewe saka brother wangu ndobva asangana nomukomana futi akafamba naye ndobva vaenda ivo vacho but vakanga vasingazivi kuti vari kuenda vaingoziva kuti vanoda kuti vangoenda bedzi nekuBotswana saka vasvika muBotswana ndokubva vasangana narepresentative wezanu imomo akanga aripo ainzi Chigara saka Chigara uyu ndokubva apuhwa contact yangu kunzi atasiya kumusha uku kune mumwe wedu watasiya ikoko anonzi Wilfred Marimo aiko ikoko saka uyo akati no problem kubva matatawana contact yakati nake saka tangoti gare vaenda achaziva kuti vakaenda kupi ndawe vaenda ende atakuzombogara tambeta any contact zvakati patonyungurawo tozoona inini pauya musikana abva kuBotswana akuti ndikutsvaga Wilfred ikati handini zvikati very good ndatumwa naChigara but ndine mapapers aya mareading papers ekuti vanhu muite basa kunoko rekurekruta vanhu saka ini idea yekuenda ndinayo but ndapuhwa basa kuno kuti ndida kurekruta saka ndakatangisa kurekruta ndiri kunoku saka zvandiri kurekruta vanhu vaya ndiri kungorekruta kuti hanoda kuenda nokuti ndo mazuva anga achitaurwa mazuva ekuti izvo kwa71 after vanhu vaveterans hanzi kunana Centenary kwaitika zvinhu zvake zvaitika saka vanhu vakanga varoti vazive kuti what is happening saka ini ndenge ndane information yakati nake plus zvakare ndakutokwanisa kupa vanhu kuenda nako saka takatisa kurekruta 1971 kupera kwa71 ndiri kurekruta zvangu zvakanangisa paya pavanhu paya zvinhu ndakazoita munyama mai vandanorekruta nomupurisa manje ndarekruta Wasmith saka mupurisa uyu iye kanga aine kapfungwa futi kekuda kupanduka futi saka ndokubva ati saka ndinofamba sei nokuti ndenge ndane mepo manje ndatumidzirwa mepo kuti ukabvapo mosvika saka ndenge ndakuziya manje saka mepi ndenge ndakaisa kuseri kwekarenda ndakaisa mumba kuseri kwekarenda kwene mepo unofamba wakadai saka mupurisa uyo tanzwa tikatozorona mangwani mupurisa ine handisi kumuziva kuti mupurisa ndikufunga kuti ndikomrade omwe wakangofanira vatiri kuendesa kwazvose saka mangwana achoni zvakashama ndada kuenda asi ndisati ndaenda iwe uri kuziva kuti uzikanwa iwewe kuti iwe uri kuti uri kurekruta vanhu saka ini wacho nongoti kuruta ndiri mupurisa saka zvandiri mupurisa ini ndoda kuenda zvinhu zvandinoda kuti ndiende chinditaura kuti ndofamba sei
ndikati akana kuti kusungwa ine kana ndikutaura kuti ndo vana mutaura kuti unofamba wakadai mukabva pano mosvika uchiri kuti mibataidza nemupurisa ainzi Nyandoro. Okay. Nyandoro, all right, no problem. Nyandoro uyu ndapedza kumutaura yazvokana Nyandoro iweka nhasi chaichai usatomumira bayona ungangoredwa ati any moment kupauko iwo ndikaigara kuti ndikaisenza kuti tafara uko ndiri pa izvi mazuva ndiri garden boy paRed Fox Hotel apa ndiri garden boy saka ndiri garden boy papa ndiri kuita mwana chimunjisa nemusoro wese bayo ndiri kuita basa guru kutaura saka mupurisa uyu ndikubva wasimuka ndisisa kuenda asi iwewe ka itosimuka as soon as possible ukanorara nhasi ukaona wapona nhasi une lake ine hana kuzorarama musoro ndakarara ndichifamba usiku hwese kuti nditsvage kundione ndigadzire zvinhu zvokuti mangwana ndidii mangwana manje ndatora training inoenda kupi kubhuruwayo but ndakaizata problem kuti mudzimai manje kuti nichamuti Sara akati no makambotiza futi amainini papa mukomu munin'ina wako yakatiza mani saka yoda kunditiza futi apa tindika mwana kari less than 6 months akati no maybe kufamba nekamwana yaka it's a very good thing zvakare anokwanisa ndinokwanisa kudeceive vanhu zvakasiyana siyana zvishuwa ndo zvakasiyana tobva tabva kuno nechitima kusvika mubhuruwayo tabva mubhuruwayo machoni wataskorera mubhuruwayo machoni mangwana achoni tobva tasimuka tati hande kuPlum Tree. Saka tiri murori yekuenda kuPlum Tree pane kamwoka wamuwani wengo varimo muri kuenda kupimi isa hapana anotaura chiNdebele hatikwanisi kutakura kuti kalanga checho hatichizivi zvino vachibva vangokwenyana vega vanhu vanofunga pamuwani vari kuenda kuri kubvendamo kuya kwari kucrossa border shiwawo takasvikawo paPlum Tree zuva radoka tikaona it was our first time kuona masoja chichi matracks emasoja emapurisa pane a lot of activity kunge chiitika zuva radoka zvikanzi tobvunza tofamba sei zvikanzi imika chingoramba chikuramba nerodhe ndo bhodha racho neruri imunozongoonawo zvomunenge maita mupesa no problem sure takafamba tiri vatatu nekamwana tiri kuenda kwasiri kuziya ba tobva saka vanhu vekuZimbabwe vaingocrossa vachienda uku vekuko kuBotswana isi havana vanhu vari muborderline saka isi vatacrossa vatapinda taenda kwatoko saka tasvika pane kamwe kamusha zvikanzi muri kufamba sei tovataura nyaya dzedu so vakabva vanoti no vanhu vari kuda kuyambuka ndopatakadzine murume wacho no chimira imi chiregerai chigarai panapa after takasvika musi wechitatu so musi wechishanu ndiri kuenda ine kuFrancistown ndoziva ndine motikari panapa ndovandazokukwidzai saka mugarai pano saka tagara papa kaine kapfuti kaike shiri tondawo ini semunhu ndaiziva baba vangu anga kanitengerwa pfuti yeshiri ndakutowapfurira papa njiva dzese shiri havakutodya papa chishanu chasvika tobva tapinda mupickup yake pataenda kuFrancistown tapinda muFrancistown tivatatu nemwana tobva taona kuti hapanapa hatina imwe zvatingataura panapa chikara uyu ari kuno but kwekuti kwati maselfoni handiyakwanisa nhamba pekupasa nhamba dzetelefoni saka the best way andingangoita panapa nekuti kutienda kumapurisa takubva taenda straight kuenda police station tasvika mupolice station tikati no tabva kuZimbabwe tabva kuZimbabwe tiri kuda kuti tione tina representative wedu anowezano anochikara toda tione svanzi achimbomirai wotaura pane mapurisa papa kanzi ungavamire pano tichamudedza apa problem yange iripo kuti nguva yacho niyo kune masedhi anga awandisisa maningi muBotswana muFrancistown vakange vakuona kuti uri muZimbabwe vaibva kusunga kubva kubata ubva kudzosera kuno kana kuitwa anything zvinenge zvaitwa saka tikaiti nekadhenja iwo tati gare papa tobva tazoona chikara yasvika ndimuzivi ndimukomedi mari ati handini vheri kuti maita zvakanaka totaura papa zvikanzi right nyaya iri panapa ndekuti ini ndakugadzira mapepa enyu kuti munge muchienda muende kuZambia
that was 1972 kupera kwake manje. Okay. Kupera kwa 72 vamwe wangu vana kuningina wangu vaenda kutanga kwa 72 avaenda azvizvi saka zvaita saizvizvo. Remember kwatanga kwaenda Abel aenda kwabva kwazoenda futi ainzi Arthur futi atera mashure make indawo chitatu ndinenge ndinokuti Arthur ndindasanda mutumi ndindazomutumira manje. Okay, mamuri group ende ndina muri group ndoona ukuta muningina wangu aenda zvakare. Saka teta sema zvikanzi auya kuno atotona tatenda tasvika pajeri taiswa muchitokisi ndaiswa mangu mega muchitokisi vadzimai yangu nemwana vaiswa muchitokisi kuti zvisananya patiri zvakanaka kuti zvauya sei why taiswa muchitokisi isi zvuke zviri kundi kuti security ka tiketi tisina kungwara zvokuti ngabva tasvika point kuziva kuti zvakureva zvakati mukatotaparisa takati hauchaziva nokuti kana vaswa muchitokisi ka iwo handiwo uchatonga havari kutonga wewe pamwe nyakubva muchitokisi muchidzokera kumusha kana muchaziva zvikanzi tikugadzira mapepa yanyu gara muchitokisi tagara mai ndaitonzwa mwana wangu inini vanhu vandaiswa navo muchitokisi manje vakutaura chikaranga ndimboda kuti ndichitedze ndiona kuti ndingachibate sei hachisi kubatika zvakanaka. Mwana wangu inini kamusikana kamwana kainzi Laina kari kutochema kari muningi kari mune imwe muchitokisi ndikutokanzwa kati no problem. Tozoona vakomana vespecial branch vauya vekuBotswana wachiniwo votibvunza kuti wai mauya kuno zvakamira wani toapa story yedu esi kuti isada kunojoinamo kuZambia hanzi no problem. Saka dzokera muchitokisi munyano achakutoremo. Ramangwana rasvika tikaona chikara wasvika nemapepa tatorwa nesu kuairport. Tapinda taenda kuairport kwekuyoko tazoona kuti tikiti tega baya kune momo maZimbabwenzi enga akaswa enga ari muzvitokisi but amukazobvunza kuti kubva nyamba munhu wamwe wangotora nemuZimbabwenzi. Saka ndobva nisi papa airport isi asatambokwira ndege tatarika tizvione tozvionera taita papa nemhuri yangu tavataziva nemamwe maZimbabwenzi tato more than 5 topinda mundege. Isi we don't know kuti tinoda kuenda papi rusaka taingoinzwa kuti kune Zambia pakuti zochatora direction ipi tamundege. Chikafu chauya kati takaguta nokuti taiti tona munhu wese aringopuwa chikafu tikati man asika tikati watazinda wakati tataona hostess kati adoti mukatipere chikafu chachiyachi saka chapera akoti taura chapera nokuti taifona chavedzwa ngechipiri no problem. Tosvika pa ndege achaziva kuti kuenda upi tasvika ndege yomhara handi masvika paRusaka airport tasvika paRusaka airport vatasvikotambirwa naGawa uyo wedi Gawa saka Gawa watitambira papa ndiona ndikufuti marimo saka ndadzimai kwava okay no problem uyu mwana ndoko titoka papa nesu taiswa muchipick up kufamu kulipo kwenze kufamu ndundurundurundu takurwa kwayo tapinda muRusaka tubva muRusaka patapanga tikuenda kunana mumbwa kwewe tataiswa pafamu yaisa tasvika patikona handi mawandira akaita vanhu pane vakomana vechidiki ava pane vakawanda nevakadzi varipo nevana vashoma hapana vana wangu inive ndiye abvaita mwana weumaoko notibvunza kuti mauya sei that papa but zvaindishamisa ndokuti izvo vanhu varipo vese vari kutibvunza vanotoziva history yangu yese vasati ndiyo zvokuti izvo nokuti kwengu ine system yange iriko yange yakanaka chaizvo kuti izvo vakaenda vaya vairikuta vaya ndo vaitaura nyaya yekuti tatumwa nemurume uyu akamira saka murume uyu azosvika manje ndasvika manje vanhu vavo vaakutaurira iwewe ndio vamwe vanhu vasati vamboona baya saka vanenge vachikutaura history kuti wakamira kwadai ukazomira kwadai uri makanika kaiona kuti makanika vanhu vari kufembera here ndakaona kuti ndaiwa vamwe vangu vaya vakapfuurawo nepano. Saka ndagara paya pavo vakuziva kuti vanzi no panapa
ndobva vagarwa rimwe dare rakaigara ndati handatogara mazuva akati kuti ipapapo vadzimai hanchatobvaziva vakaenda vakugarawo kumwe ndiri kugarawo kumwe kwangu kukembi asi tiri pakembi imwe chete saka ndopakazonzi izvo iwewe unofanira kuti iwewe ini kurewewe unofanira kuti uende kuRusaka iwewe kulilanda kunogara ikoko ini right nenzira yangu yekuziva mukuziva makanika zvezvo ndobva ndatourwa paya ndasvika paya paparira paya pamulocation inonzi Rwanda ndopandakaona ini bhutsu yandakanonga ipapapo ndakati inge ndiye munin'ina wangu wane bhutsu ndovanaona kuti akapfuura nepano pano umwe akanga atigara kwaya mukuvana wesecurity ungosingaziva ndi wesecurity ainzi Tsuro achingoti nguva nenguva aingondadzosa kuti murume wamai yake nena saka ndobata bhutsu yanaona kuti ibhutsu nemunhu ndakugadzira motikari paya saka zvandikugadzira motikari paya dzemusangano paya nemurume futi imwe mukomodi anga aripo futi ainzi Gauki ndiye anga ari mukuru wezvetransport ikoko nyamba izvo zvatasvika munguva yatasvika kuRusaka tasvika kwane problem yatisati taziva isusu manje kuti kuno kwaita kune problem kunoku kune infighting iri kuitika mukati mezano saka zvatasa izvezvo tagara paya uye mukomana wayo ndo aibva kuManikarenzi Sigauke zvikanzi toti gare ndizonzwa Sigauke unzi Sigauke atorwa tiri pariranda papa vakaita mulocation tikugadzira motikari pampaso tobva Sigauke anzi aenda. That was my last time kumuona and also muona futi now isu zatasvika kuya ina ndauziva kuti tasvika panguva kuine problem yezanu muine problem yokuti kwemangubva mukuitwa congress yakanga yabvisa vana Noero Mukono vana Mutambanengwe yakanga yabvisa most vakomana vese vechimanyika vese vabviswa papinda vakomana vakumasvingo saka ini ndapinda ndatoka kugara kunzi isai uyu lalelano kuti avaneta anoga pagaraji uyu manyika uyu vanoya kuti ndazviziva manje kuti uyu nekuti ize Manikarendi anobva kuManikarendi abviswa apa manje patransport abhaiswa kupi abhaiswa kufurandi kupi handikuziva ndauda kubatawo kuti ndizive ndikaziva kuti kuno pane problem iri panapa ndeyekuti pane kaproblem kaduku but maybe kachapera saka tatigaregarei ini ndatodraftwa papa nekuti tasvika chaitika ndechekuti chiwaenda kunge usingazotaura ba iwewe sewe kuti unoda kuitwa zvakati unoda kuita zvakati iwe unge usingazotaura iwe waingotaura zvokuita woteedzera zvikuda kuitwa ikoko whether uchida kuenda kufurandi hawaikwanisa kuti ukwende patakasvika chitaida kuti ndione kuti makombidzo unoawana kupi vanozvikombidzo munhu akaita sei ndisingazivi kuti vanhu vese vari kuti ndo makombidzo wadada undione zvakati pfuti akamira wani hawaikwanisa saka tagara paya apa zvikanzi munofanira kuti muende kutraining ndiani manje aitaura vakuru administration ini ndakutosenza ndakupota ndichisenza ndikadrive motikari ndienda kuliberation center which means ndatoitwa drafted ndatotorwa already which means ndatoiswa maadministration yekurei manje saka ndiri ikokoko ndibva taenda kuchimbi kwaenzi kuchimbi zvikanzi kuruva kuti kune vanhu vanotrainwa ikokoko saka ndakanotrainwa nini nana Teurai Nhengo nana Rugare Gumbo nana Kangai nyapapa vatora manje vese vari maadministration vasiti vatrainwa takwenda kundinzi kuchimbi kwatakunopuhwa training iri chimbi kuti tidzokere kunenzira kuti tike tine mabasa kwatinobva ndosakainzi chimbi yainzi chimbi yenge iri kupi kuna Naruwangwa kunoku wabva muZambia wouya kuna Zambezi kunoku ndokatikaenda sho takaenda ikokoko takatipedza natongo kugara tasvika ikoko vatasiyiwa ipapo ndaiti ndikadya inonzi beans ndaita chirungurira saka usiku wacho ni watasvika ikokoko ndakati hazvo sadza naandisi kuda nenzira yekuti izvo muriwo uyu
beans rinondisachirungurira andauza ndaita my first mistake yekuti kuramba chikafu tarara changotirare zvikanzi vakanzi tsorere hwisiri zvikanzi muvenga awanikwa padyo varungowanikwa padyo saka ngaibupi munhu ngasunge zvake tichiripovhu asati tasomezako zvinoreva chii togadzira papa tamira papa pasi tadezwa paasemburu tamira paasemburu papa kanzi right ngaibupi ngaiende vanhu kuti kuenda kukupanya saka vanhu takatanga kuita toi makusesenda chinoyo kuma5 wacho kuma7 ine handa kudya nezuro. It's becoming a problem for me now. Nyama pane rwendo rwena kuna Zambezi kunotora nyama yenzou yakakwaura nzou. Saka tada kuti nyama yakasiwa yani kwa ikoko. Saka tada kuti idzora tunoitora nekuti kwauya mari kusi zvitauya kuzotrainwa da muriwo papa. Saka sitatumwa. Saka taenda tamanya kwa kuti kuenda kuna Zambezi kuya. Saka tamunzira ano vanatona semunhu asina kudya nezvo. Ndazvizoona kuti saka ndakasara nakomodi mwenzi komodi zisiyo ndenga ari kumedical. Akanga akatakura malemani this and that. Ndakapuwa mari ndakadya makanda anomboza kuti ndakanda rinodyiwa anoraswa. Anyway, yakapera iyo. Tazvika kuya uko. Kungozvinei mupurisa wangu uya Nyandoroyo hapana kwati aenda bayo anga akamirawo futi venga aida kuti aziswa kuti kunhiki kuti auyewo nekupi ndakasikomuona ari kunhiki ari kuchimbichimbi ikoko kwaigara vakomana vaigara ikoko. Chimbichimbi yakanga ndokwaiswa vanonzi vatengesi vanhu vafungirwa kuti uyu anga angodara mutengesi ndokuvaenda ikokoko. Kana uine imwe nyaya usina kusanotrosa zvakanaka uine information imwe yakaipisa maningi waenda kuikoko kuti ndokwana. Saka ndakasvika kuina makomedi dzakanga ariko vakenge vachifungirwa mafambiro avo kuti mafambiro avo ngana nokuti nguva yacho niyo murungu wakanga achitumirawo vanhu vakawanda isi tichienda ikokoko but mukati medu mune vatengesi vakanga vakawanda ende kwete kuti vatengesi chipedzo vaiti vasvika zvakare vanhu vatengesi vaikwanisa kusikoita masainzi vanobva vaziva kuti akaita saini yakati mumwe akatumwawo futi anobvazivana pikapo saka zvimwe zvinhu zvataitoona saka Nyandoro ariko Nyandoro ndamuona usiku wacho niho enga ari mukati medu mekuti tinge tichienda kwako tasvika kuya manje ini ndachura ndiri munzira nadhokota ndasara nadhokota ndiri munzira vamwe vangu vasanaenda handizobva svika kwavasvika toti havatobika sadza rakutokwata apa hatina ndikati komakava tisadyira papi toona vanhu vakutotora mapanga vachicheka manhengi makwati emita ndonayo maplate ndojoina vamwe pangu pasadza tiri pasadza pacho neipapa mumwe futi ndobva Nyandoro ndobva akuita musikanzwi akuramwa chikafu ndikati ndichokati asati tasvika kudi kuma11 tozofamba kubva kumai kusvika kuma5 ndipo takasvika mai kune nyama manje tasvika nyama kuyako Nyandoro ane nzara ndokusvikotaka kutora nyama yachiiswa mabhegi yaomaka ndakasvikona nyama yaiwo muti asi munyasi memuti mese menge makatenderedzwa neminzwa nekuti vaitirana mbada inokwira mukuti notora nyama tatora payapa tiri kubva kuya taakukwira chimwe chikomo so Nyandoro kanga akapfeka manjomba Nyandoro apunzika Nyandoro no problem muka nzara kachipa waiona yandirooma useni aya yarizorwa Nyandoro manje. Anyway takaenda pachimbichimbi ndokubva tatikisa training ipapa takatrainwa isisina ndangana nemashefu ese vanhu vese vanenge wachina kubveka nemashefu chete vanhu vanenge anaziso vakatitrainana vese vakomana vese vangwari musaka vese vaikwanisa kutraina vari maspecialist vakauya kuzotitraina ikoko kutraina vaitraina mashefu chete. Saka after that training in 1973 manje tatomuna 73 manje topakapangonzi vanhu vese vabva kuini vadapromotwa damember general staff
ndati umember general staff at least ndakuziva ino manje nyaya chaicha yabvazosvika manje kwa vanabadza vabva vapanduka vanzi vapanduka zvangonzi vapanduka sure vabva vauya saka kuti vanabadzawo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka vaifanira kuti vange vaine munhu makanikari kuti vange vatopera kubata motikari vaiva usiku vosikutora vosikubvuta motikari murusaka saka vainge vakuda kutsvaga futi makanika kuti ari kupi murumu uyo ini manje iniwo at the same time vakuru vezano vari kuziva kuti munhu ndeijuwel munhu akabva muno netransportation obva tingonun'uno saka ndapakati zvakare ini ndindakurwirwa kuti saka indiwa ndavigwa ndaiswa munhu kamukarukesheni kainzi George kana vataigaraiko ndichipora ndichigadzira motikari ndichidzokera mukarukesheni kake avo ndikutsvagwawo futi usiku kuti nanabadza kuti ndibva nerwanenoku kuti ndinogadzira mota dzikufira kupi kubhodha kuyako nemukati kana kuti kuna nachifombo saka unfortunately havana kundibata but paita hondo yekuti izvo ndazvazobuda manje mandiri manje zvazvausisana kwandiri manje kuti nyaya iri panapa iyi pane problem nyaya yake problem inge iripo ndikuda kwave nehondo mbiri dziriko kune hondo yekufront kuti vari kuenda kufront vanosangana nehondo yakasiyana neiri kumashure inekufa nekurwadza yekumashure uku ndokwaiva vanonzi vatengeswa vanenge vabatwa vaya ndokuvaiurayiwa ikoko ndokwaipanishwa vamwe vanozorikonsera vaya vari kumashure saka kumashure kwaiva nehondo dzekumashure dzisingakwanisi kuexperience kuba nemunhu ari kufront saka inini ndava ndawira kuti handichakwanisa kuti ndiende kufront bauko nokuti kufront kuri kunzi munini wako ariko nemumwe futi mwari kutraining uku achauya futi ariko saka iwewe uri nebasa rako raunoziva haufaniri kuti utomboenda haufaniri kuti utomboshayikwa ba nokuti ukashayikwa yoga ndakutopiwa magadhi unofamba nawo kuti handifaniri ndenge ndishayikwa saka uku kune vamwe vangu vakaenda kufront ini ndaenda kuchimbi ndamu that criteria yekuti ndakuadministration saka ini yangu hondo manje inenge yayo kumashure haina kufront manje now kumashure kwakaita hondo musaka ndonguva manje yazofa ana Chitepo before ana Chitepo wasowafa hondo yakenge yapakati pevanhu pematribes mairi manje vachike chikaranga nechimanyika vakenge vaa mavictims apa vamanyika vakaurayiwa vakawana vana badokurozva vana mataure dzavemba dzenhingi dzedare kuzoto vamwe sava makenge musararwa usiku murusaka makenge musingarwira bai vanhu vakenge vachimakuita that trouble yakenge yawithin zano iyo hondo yemanyika nemakana yakanga yatrigwa nechi chakanga chiita kuti yakatrigwa pakati kwa congress congress yakaitwa muna 1972 now iyo congress iyoyo manje ndiyo yakabva yaita oust vanhu vechimanyika vese vazhinji vechimanyika vakanga vasara tingati vakuru munenge ndiyo dare ndiye Chitepo nanowero mukono vamwe vese ava vakanga vaenda nana Mataure vazoita pamberi apa manje tazovaona zvakare pazibuda ana nyaya dzaana nhare manje vasikubatanidzwa zvakare saka kwaita problem iyoyo manje vanhu isitenge sina idea nokuti uchibva kunoku wonge usingaziva kuti kubva kune kuita manyika nekuita munhu kana kuti munhu anobva kumasvingo nemunhu anobva kuno kuHarare kunoku takasiyana ini kwatedzwe izvi isaziva kuti totaura tichishona hapana there's no but ukuku kwengu kuine nyaya iyoyo manje kuti unobva kupi nokuti takazodzika manje kuti kana uchibva kuno pakati panapa uri uchitaura chishona panapa une waiti uri aligned kunyaya dzana Florizi kana kuti kuZapu kana uri mumanika uchibva unana manika renduku ndokwaibva Dabaningi store wasona uri kuZanu uri kuZanu nokuti Zanu was being run by most of them vana Noero mukono wacho niyo vana Mutambaningo vana George vakatiwa vakasiyana siyana nana Chitepo wacho nesi
Manicaland. Alright. Saka new orders where manje yebva kumasvingo manje. Yana tongogara manje. Anatonga yabva asikuisa toti leadership yese high command yese yabva ipinda kumene chikaranga. Vengi vari muvesi high command yese ngeri yenhingi yechimanyika yese yabva yese vana George Mpini vana Santana vesa vabva Noero Mukono vabva wangu defense vabva vabviswa kwapinda ukwasara vana Ntangana naye very few manje. Alright. Isisu tabva kuno kuma pakati panapa tekufa zaida tiri kuflorizi kana hatina kwatinoita line vakomana vachizizuru panguva yacho niyo vakange vari kumashuro kwatikangaripo taiti nhongo ndengari vachizizuru pouya Norubvisi Manyika Nakadungure tiri vanhu vaitoerengeka ende takakumidza taonana futi kuti uyu tisina taingotorwa nevanenge vachitonga panguva yacho niyo. Saka kwane hondo yerudzi manje yemutupo hondo yemutupo haisiri hondo yasiyana nehondo now tiri memo musaka yemu makaema kuti vakange vari kumashure isisu teke takagara zvakanaka nokuti musaka vanhu vainge vakutoroora imomo vamwe vachitochata vamwe vachiita sei zvakazoonekwa mainana badza kuti kufuranduku zvinomira musheba kuriwa mabara kuriwa zvichemo zviri kuku hazvisi kupinda nezveduba zvoke zviri kukuisi kuti kuchata takagara musho kufuranda vanhu vari kufa havana pfuti vasona isi sinokwanisa kuenda nepfuti ikoko vasona ndio saka vana badzi akazodzoka vasona vachita kuti vakomana kunoku mafarisa kunoku ende vakadzoka vashatirwa ndobva vasikobata vanhu vakuru vanhu vese bva tatanga kuudza kuti saka vanhu vakaipaka vakutotanga kutondundurudza mashefu so ndovapavhundukwa pozori kuti badza ari kubva kupugwapa badza nevamwe vake vozoona kuti vamwe vacho nenzveshimanyika zvakuita kuti izvo kana vachibva kufuranduku vakusiko noti toda kuenda kuna chairman nekuti chairman ndiye anokwanisa kuti kuti hatisolvere maproblems edu isisu chairman ogositaura navo vake idare uri kusana pala saka vabva uku vanozogona chitepo nezvichemo zvavo chitepo wozotora zvichemo zviya zvezvo woendesa pausa kudare dare rikati ndobva azonzi vanhu vati kuti marebhusi vari kusangana vari kuuya kwauri sei ndo nyaya yakaitika manje vari kuziva sei kwauriwe chitepa kuti aivoka inini I'm the chairman saka vanhu vanouya kuti paine zvichemo zvavanenge vaifanira kuti vange vachiuya nenzira inofanira kuti inge ichiuya nayo kuti kuuya kusikuenda kuneni vanhu tongogara varipo navamwe vakasiyana-siyana varipo saka kwakaita problem yakatora nguva yakati kuti inini now I was lucky randaita inini ndiri mukuru wetransport hapana motika inobuda imo isina driver wangu kana kuti izvo ini ndisingamodrive saka every information yose yako iri kurana muZANU PF zhinji yacho nese inini inofanirisa nokuti department randiri kusenzera nekuti harina motikari ndini otodispatcha motikari and isaida ndini ndichidrive motikari kana kuti mumwe wangu andatumira saka ini ndava pasend of information ndosana padzo zvakanaka right nyaya iri kutaurwa now takazosvika pane imwe time nokuti ndakufamba navakuru kana vachifora vanatongogara varipo vari kufamba ndine ndakudriva manje tiri payapa paita nyaya yekuti vana badza vauya vachidzokera vachisiya zvichemo kusvika zvinezvi vakuya kuzobvuta zvino vakasvika point yekuya kuzobvuta motokari nekubata vanenge vanokwanisa kubatikana futi kuti vachindundurwa zvino nekupi kufuranda vaitobatwa kunzi urugere mushe kunova
handi umbonona hondo yekufrando aiwa zvatopera uko kufrando kunonabadzawo kana kuti kwenkwa kupohera nyaya dzisipo here I don't know zvanzi no vasangana nevarungu zvazosangana nevarungu vazotaura zvovapa vane maagreements matsva nevarungu saka musangano wapinda maproblems anabadza ndoenzi vasangana nevarungu kufrando saka vawiriranawo zvawirana ikokoko saka isisi teke takutoziva kuti izvo vanhu vese ngwari muri saka vese vakutoona kuti pana pane nyaya kuti kuri kubva vakomera kubva kunoko vachiuya kunoko vasi kubatawo nousiku uko kunoko kwauyawo order zvakare kuti ezviraiti vanabadza zvavari kuuya havasi kuuya vari kuenda futi vachiona vakomana vese vechimanyika one vari kuenda zvavari vachiona mumishama vangu murusaka makarikora muine vakomana vechimanyika vakange varimo vaida kupawo ruyamuro vakange vaine that hangover yenhenge ya73 yani ya72 yecongress iyai wasoka izvo saka vanhu isisi pachezvo takubatana usiku hwachoniwo tichini vamwe vachitorwa usiku tine vanhu vakafanana badokurozva vakabvawo vakanobatwa usiku hwachoni vana mataure memba dzedare vachibva vasvika mumajeri majeri edu isisu vanenge vaita saka pakava nekuvhimana nekufungidzirana witch hunting yakanga yakareba kana uri mumanyika chete wazombosarawo se uri mumanyika sei vamwe vako vachibatwa saka uri mutengesi saka zvakazoitika manje vakomana vakange vari pavemahigh command vese vaibva kumasvingo vese vazhinji vacho nevaibva kumasvingo vakange vari vese vechikaranga isisi vechizizuru taakutosapota vechikaranga nenzira kuti izvo teke tisinawo pedu patakatamira saka that went on tika vanhu vatanga kusungwa vachisungana usiku hwachoniwo vanhu vachipera kuurayana panguva yachoniwo usiku hwachoniwo nguva dzemanheru kusvikira kwazoitwa musangano vanabadza vazosvikwa papoint yekuti teke takamira nguva inobva kwabva makomedzi vegukura hundi vakabva kurunhingi ndo meke mini munin'ina wangu uya manje ainge ari kumugagawo manje ndobva auya negukura hundi iyai manje gukura hundi iyai ndobva yasenziswa manje kuti ibate vanabadzana ndo force yange yabva kuout yakaswesa order manje kumurusaka manje nekumakembi kwese kusunga vanabadza vabasungwa I still remember ndaida kuti ndinoonawo kuti vanabadza vanoitwa sei nongo akabva andirambidza ndikati anondirambidzire chii kuti ndiende kunoonawo vanabadza vachindondorudzwa ino ndakutozviona manje kuti zvike zviri important izvo kuti izvo handa kuzviona kuti ukazviona zvimwe zvinhu zveke zviri zvokuti ukangoona iwo nemasi ako hazvaizokufambira zvakanaka nokuti musi unozingwa unzi kwakunzi mawitness ngaya vakuda kupfudza mawitness aya niwo unobva wapfuro saka tirimo murusaka muyamiyo kusvika venhiki gukura hundi yauya yaisa order vanabadza vabatwa vazhinji vari kupfurwa vamwe vachiitwa vakanzvengwa but vazhinji vacho nevese vaiti kana vachinge vabatwa vabva vaurayiwa that was the first time nokuti zano takasvika isisu isina problem ba yekunzi munourayiwa munhu kana kuti tiketi chini chiunhu hwedu hwokuti kuuraya munhu chikuuraya unoita ngozi saka unhu hwedu ihwo takaenda nakuti kumakimisi takasiyana nako muna zipura nokuti vezipura vaingokwanisa kungourayana iti munhu but isisi kwete saka apa vanhu vengu vaurayiwa kwakazoitwa dare rakaitwa kuchifumbu ine handisari padare iro nzira yekuti ndine ndiro transport ndimadhiraivha vanhu ndimota ikafa futi ndoda makani saka taenda kudare kuchifumbu that was early 75 nofunga taita kudare ine hana kupindamo asi zvakazobuda mudare semunhu ndenge ndine vakuru ndakasvitswa zvese chitepa akaonekwa nemhosva yekuentertaina vanabadza saka yenge iripo ndekuti wese anenge akaita affiliated nanabadza achaurayiwa ndo decision yakatorwa awanikwa chitepa abva azowanikwa nemhosva ape paine decision condition yekuti achawanikwa
akanga akabatana nevanhu kungoapanduka awanabadza no acha iyano futhi afo futhi saka zvakaizvozvaizvozita kuti izvo vazhinji vekenge vari vechimanyika vakangomba kwasvikira anabadza isaidha vakanga vachiri musangano kuti vakaurayiwa vaizobatwa nemusangano vabva vaiswa mumajeri vamwe vachibva vavo saka on this question manje Chitepo achibva awanikwa nemhosva isi ndokuenda mudhibheti yekuti anofanira kuti afe iko kudare kwanga ari kwere Chitepo eka awanikwa mudare renhingirere revakuru dare arimo ndiye mukuru ndiye chairman ndiye ainge ari chairman saka aicheya musangano wakamuona aine mhosva yekuwanikwa achitamba achitaura nanabadza kuti vaizosvikira kwauri sei kune machannels ekusvika nayo kwete manosvira akaita saka murume uyu akawanikwa nemhosva saka but awanikwa aine mhosva zvakazopinda zvaparana kwatisi manje isi teke takubvunza kuti vamwe vakati asi akaurayiwa uyu hondo ingamiri vamwe vakati haiwa kana aine mhosva ane mhosva kana aine mhosva ane mhosva saka Chitepo paya paawanikwa nemhosva pachifombo dare lakati kwachifombo dare awanikwa nemhosva pachifombo akazodzokera but ekenge ane mutoro wenga ainawo kuti izvo anofanira kuti anga achifawo semafire sezvoke zvakarongwa pamusaka saka kuti ndizive kuti zvakazofamba sei ina handizive kuti zvafamba sei asi tarisiro now yekuti izvo Chitepo ane mhosva why rimwe zuva ndakamuka makuseni ndobva ndaenda pamagrosari ndobva ndaona pamagrosari paya kumba kwameya urimbo meya urimbo enga achigara kuti pakone magrosari ndava ndadedzwa paya kanza nenge lailanouya kuno ukuzotora motikari iyi yatongogara iyi inogadziswa mabhureki makusena kuma6 zuva richangoti budei vana ndatoona panape patonwiwa hwahwa nevakuru vengu vari panapa venhingi bedzi vehigh command chete vana Mupunzarima vana Chimurenga vana Chigohwe vakuru inovengu varipo but to my surprise pane murume pane mukomrade wandakanotorwa naye nokuti takanotorwa ndive tiri vatatu inge vasina nyembeba tike tiri vatatu chete but mumwe wacho unoyu ekenge ari bodyguard wanhingi waChitepo and aripo pakati pevanhu ava saka mukomana uyo ari pakati pevanhu ari pakati pehigh command uya pachipinzi varara vachitwa zvimwe zvinhu pano asi musangano wadi wapera manje asi wapera makuseni iwayo pandasangana navenini ndo paanozonditora kuti izvo ndapiwa motikari ndatongogara unoicheka mabreaks saka kumba wangu inini ndinekamwana kangu kaya kasikana kaya ndakabva nako kuhondo kakaya ndapiwa inini semunhu enge ari mukuru ndina neni anotamba anobatsira mudzimai wangu ndokutsengeta kamusikana saka anabadza vaipopota kuhondo kuti taneni nokuti kakazondisturba basa ndobasa ndakainge riri very important saka kamusikana aka kenge kakanyengwa nakomrade uyu saka zvike kakanyengwa saka uyu paakanzwa kuti izvo ndapiwa motikari kuti ndinogadzira kumba akabhati tivatata tese kuti awo mukana wokuti asi wokuti anoonawo musikana wake saka tasvika tadhirevha motikari yatongogara kainge 120 waikagachira tasvika kumba kwangu ndio panonzi shamwari pari parungwa panapa kuti mudhara yanofanira kuti aende unozviona sei iwewe
ndikubvunza inaziva kuti ukatadza kutaura ukati kwete hapana kuti aende iyo vakuru vengu vachironga kuti aende newo unoenda futi ndikati anofanira kuti enge afani ndiwo wakaniko kwabadzao ndikati ndikati kuvangodii ngobvisa munhu wachafa sei ndikati kwangotora kamunhu kubva wai musi wesunday Sunday tiri vanhu vanwa varara vachinwawo vachiporongwa zvakarongwa azona uyu mukomana tazobatana nenini makusene Sunday ndipaari kuntaura nyaya iyoyi manje yaronga kuti munhu anofanira kutenga achifa munhu ndiri kutsigira nyaya yekuti chitipa anofanira kuti aurayiwe ndikuti izvo akanga abatana nabadza saka achitomubvunza uri kuti angaurayiwe sei iye manje arikubvunza ukakaurayiwe sakati kungotuma munhu kungobva munhu anogona kuti kufuratika ungosikomuklina kunogobva adzokera unazati nyaya ndikutaura marabai iri very sensitive and inoziva kuti izvo handizvo zvakare zvazobuda matare mashure bamaiti no aurayiwa neawendi but anyway ina hapana munhu ataurayiwa asina idea yekuti munhu anofanira kuti afe ndinaye ndo the good thing about it kuti chitefa afe ndinazvo right ndobva kwaya musi wechimande vamusosvondo musi wemande dzakambiri musi wechipiri makuseni ma8 kwaputika kwaigara nenge kwaita fanga dynamite raro ikoko atagara ndopanoti gare ndona mumuchinda ainge ari kusecurity ainzi rudo ndobva vachimhanza kanzi kumire tipere ndirovha kumire uda kuenda kupi zvikanzi usikose kuti chitepa afa iroko kati unoti taura zvimama munhu asingazotanga achifaudi kudai uda kunditaurira kuti hanzi yaafa zvine basa nezvi iwe ngosikazoti anofanira kuti afe bamumanje nditsigirachi kuchengetedza upenyu hwako hakuna wawe saka ina hana kuzondisiya paya ndotora motikari paya nemuchinda wayava kuti zvanza toenda kwachitepa tasvika paya pamba pake paya tasvika pamba chitepa tikaona isu vedu vezano takamira kunoku nokuti iadministration ike vakuru haikomandina muno takamira kunoku tasikomira kunoku mapurisa ekuzambia ari kune other side vamwewo vakasina basa rikuonawo isu vatakuzomira kuteka tangotarisa ava mapurisa ekuzambia vada kuva kuchichengetedza kuona kuti isu how do we react tiri kureketa sei pane nyaya iyi yaitikapa shuwa motikari ipapa yarohwa nebhombo uyo kuya kumba kwangu uyoyo haana kukuvara but ndiye ngari bodyguard ka aramba kupinda motikari ndotaridza kuti motikari ine chimoto tagara paya takamira pana munhu wedu ari kutaura ndobva ndazonzi miauri munobva adedza akataura naye ndobva munhu yauya kusirwa ndiri zvikanzi lailani ngatiendei kuLilanda kuya kwandakamboona wakagara kwaya kwasoya ndikati handei ndobva akwira motikari ndii ndikudriva ndopa akazondibvunza mubvunzo waona seengineering yatambwa apa ndikati aiwa ndione tokugona kako ndinui zvezvana ndifesi pesa ndikutanyaya after many years ndikati watichi engineering yaitwapo waiona sei yakanaka aora no problem kwatukwene nanzi kuziva vataenda tadzokera futi kumba kwameya urimba futi kwakuya semunhu ndakabva kuti ndakaenda ndabva kutraining ndakuziva kuzvinira chii opinda meya painga arerwa ndatore staff yemaditoniti macodes mafuse nemaditoniti codes akangoasenzesa maditoting codes ka tindoreva tambo dzemadiremeti panga dzemadiremeti mafuses ekuti mukairisa panapa kunonduka uko rakateswa motikari muya
Zvashama zvinhu zvake zviri muplastic noziva nazvo noziva ngopazviri. Zvikanzi toita sei zvikanzi ngati panhu pakanaka kuti pachivanze panapa paine kwari. Ngati chire gomba panapa. Tivatafukidza nekwari. Tivatasiya tetezvo. Tesa staff iyai iri muplastic patafukidza nekwari yedu. Vatora motikari vatadzokera kumba. Right. Ini for me ndakuziva kuti izvo uyu aurayiwa nezviito zvake uyu. Nokuti ni nyaya yake yese ndiyo nyaya yakati. Usiku wachoni vana hama dziri pekwenga vaenda kuMalawi naChigowe vadzokawo sepamba taane nhamuka. Palilanda pachoni ndo pa HQ taane nhamu. Ndo pazotengwa doro rakati kuti pakarara pashi vazoti pachiridzwa ngoma mbagumba chirohwapo. Pauya futi mumuchinda ainzi Shoti akanga apinda akanga vazviita izvo. Ndiye akanzi shamwari hata kurara usiku hapfuura. Tenge tichifamba takadai tichifamba tichiona kuti izvo misheni yaita completed. Asi munhu ainge ari mukuru wenhengi toti operation yacho ainge ari Robinson Manyika. Saka zvikanzi zvinhu zvafamba zvakanaka. Uku kunoku kuri kurwa ngoma yekupemberera kuti nhengi inonzi tiri kucelebrate, kuri kucelebrate ngoma kuti mutengesi mukuru ainge achitinetsadi apa. At the same time pari kuchekwa futi anybody angadara aine kamuzvezve kevanhu kune vanhu angadara asaririra pane nyaya idzi. Saka zvinhu zviri kufamba zvakanaka izvi. Parara pachitambwa usiku hwachoniwo siri kuziva zvaitika vakanga vari taiziva zvaitika. Mangwana achoni ndiri kubva kumba kwangu kwanenge ndiri kuya ndotoona pagedhi paya pakamira mupurisa ina. Mumwe mudhara ainzi Mushanga, mukomedi ainzi Mushanga, zvakana Mushanga shamwari usasvike bapa vanhu vasungwa vese usiku nasi. Zano yese yasungwa yese. Saka ndindasara newe. Saka murusaka mai matango vanhu vangani vasara 2. Asungwa nje ichitibva wadzoka patadzoka. Tagara taapa kuti unoziva kuti takutaura nyaya yedu kuti vakomana nyaya idzi tozviita sei. How do we go about this? Vanhu vasungwa chichatika chii kanzi vanhu vanhingi vese dare rese rasungwa. High command yese ngwari muno musaka wasungwa. Asi kuti sanza kuti vasungwa vangani atusi. Saka iwe kana uine zvokuita vatenda tiketi nemasupporters edu zvakana supporter de mwe kanga ari mwanzo kuti aido akanga akutodawo ine nyaya yangu yekuti izvi ndinoziva akanga ari matransport ake na Kombai. Kombai Patrick Kombai zvakana Kombai iwe ka chiregera zvako zvichienda hande uchinijoina mubusiness mangu inini nokuti utore maintenance yemavehicles angu ndozokupowa inini imwe 1621 mambe mazironi Kombai ina no ndakainga zvoondela. Saka ndobva vanditora ikoko vanditiza murusaka ini ndoteke tango vairi bedzi kuti uyu ndizo kuti akazoenda kupu uyu handiziyemwo ini wanye vandabviswa murusaka manje neshamwari ndobva ndasokugara kunonzi kuchomba kuna Zambezi ndakagara. Vanhu vasungwa ndopata kuzoziva mai kuti vanhu vese vanhu vese vakapera kusungwa vese vanhu vese vakasungwa nenyaya iyai. Isusu taiziva kuti tiri involved nenyaya yacho tiketa tatotizawo but vasina kutiza vese vasungwa makempi kwese kwaita hambara. Vaive gukura hunda iye yakambenge yawo yakabata ana badzaye yabva yasungwa yese. Vamwe vabva vaiswa kuMboroma ndokwaiswa vamwe Chifumbe yavharwa vanhu vaiswa vamwe vaiswa kumakempi akasiyana siyana. Tiri kweikoko vaiswa kuMboroma kwaiva nekembi mbiri dzaiti yeZanu neZapu. Saka makembi ayaya but Zambian government yakanga isingadi yakagara isingamboda bazano. Yakanga isingamboda zano.
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Aiwaka imanya manya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Aiwaka imanya manya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magori Zimbabwe Zimbabwe Manya manya